Mashak TV Nyaya Sezvadziri. Ndanzi kuti wakatora mukadzi wangu Enerezi Gwanyamwanya. Gwanyamwanya wangu. Makore. Ano makore ngangodzo. Ndirai. Vanjanji sumudzai uso. 29 years. Ndipewo Kuti mundiendere kuno ndikunotsorera kuti murume wenyu kuti zvari kuita izvo
ngase ninazvo ndaitamba naye ndichitisha mwari asikazi kuti ari kutotora chii mukadzi wangu imimi muri munhu womukadzi ini ndiri murume ndinozvikwanisa kuti ndigure kudanana nemi asani ndikuda kuda kufumura munhu wangu wangu ende muitsuriro murume wenu ndofunga vaenda takazotishupa nei nadzimai nonhau iyo vakasvika pakubuda vaenda mboko wekuchiwesha kwaiva nenyaradzo dzanga dzirino maraidze foni yayo yese ndinavanaya ndakwanisa kuva vatita headset chete vatakaovaenda kuchiwesha ndofunga mazuva enyaradzo yayo yakwana ini ndikazobuda kunokuuyo tichiti nyaradzo dziriko mangwana ndikubesa nhasi ndinda kuchiwesha ndofunga ndakasvika ivo vakasvikira kwasisi vavo ndikwanga vari muchiwesheo ndasvika kweko inini ndichibata foni yamaiguru vayo vaivani vasisi vavo ndakaona namba dzake uyu namba dzake ndagara foni mangu dzini dzaiva dzirimo asi ndichibata foni iyo ndikaona namba dzii idzo dziri kufoni mbata namba idzo ndikutoona kumakozi ndibva ndabvunza inini amaiguru vaivaaaiguru panzvo ndaona mufoni meimii zviri kufamba sei zvikanzi bamunini pane munhu aifoni anogara kwenyuko ikoko achiti inini ndiri sekuru vangu vamatakudza vaitana kusekuru sekuru ndakati right ndofunga nguva iyoyo ndakakwanisa kufona ndiri kuchoshe ikoko ndakafonera anova bamunini vake ndamufonera ndiva ndamutsanangudzira ndakati unoona baba kugara kusee kusoro tesikade kuita zvinhu zvafanana nezvipi izvi mune mwana wenyu chari kuramba chavarira chini ndakambomutsura anditi ndakataura nawo zvichokwadi ndikati ende mundiudzire kuti kuzviizi zvari kuita izvi ngaseni nazvo vamunake ukati waradinda zvinhu ndakafonera ino vashamwari yake futi ndiva ndatsanangudzira kuti zvi izvovo zvikanzi oright baba ngerese ndichienda ndomungenda ndimuzivisi long story vanitakuvidzae kuti tibatsirane tikumudza kuti gaga matibata vakatanana nemudzimaiwet umbo hwamina ndo hwenyu hwokuziva here muchibata kana kuti hwokuudzwa rit mukangondipindura izvozvo tinofambira mberi ndakazozvibatira nde rini izvi ndakazozvibata musi wa 7 january chii chakaitika musi wa 7 musi wa 7 january vaiva nefoni vaiva noraini ravaishandisa rekuti ini kana musiko renyee ndirikwaraisa mufoni otanga kukomunikirana vese pachi pafoni saka musi wa 7 iwowo ndakangomuka kuseni ndibva ndaendama ndikaenda bva ndadzoka nchidzoka ndichipina mumba foni yangu yaitova iri pachaji ichipina mumba madzimai angu mwedzi pandikati pinde mubhedhoro pasikopiro ndopandikaona panoraini riko ronetoani enyowani ndikati araini netoani ndorani bvandatorara neraini rebva ndasa mufoni mangu nguva ndikasaraine mufoni mangu inini ungabva matanga kuna chi mameseji namba dzake ndaitodziziva manje because namba dzake dzonetoani takatenga maraini aya same daymukadzi akatotiza kwaari mukadzi iye akuzomukadzi meseji yekutanga inoti ndatenda saka kana wawana mukana mangwana unonditanga handiti kama iwife
Morning, morning, my darling. How are you today? Bokuri say. Boku kufunga chete mwena. Kanaini. Ke, paka ipa wena. Urukite kwako. Uyaka unduone. Ke, ndosika ndichiti kudi na iwe. Ah. Abuda chire, chire, abuda ndirindega. Ndiripabasa mzukuru wangu. Ke. Urukite iko. Saka unana hako. Kusakura hangu. Nevana ere. Ndokuza kana wakana ndaku ya. Anditi ere. Ka. Ke. Uya ndikuone. Uya zve 2 minutes chete. Manyorero aya boy here pakudi ndiwe chaiye here ke unondichikisa ka ndifone here asi wadzima foni yakuramba kudaro andina kudzima rega ndipedzise kupasara ndiuye handiitika. Ndagusuwa wena. Okay. Paka ipanda churi kuitei. Amuna kuenda kumunda ere. Andina. Nyora zvinonzwisisika kuti ndinyatsoziva kuti ndiwe ere. Amamwana. Ko. Vamwe vaenda kupi. Vaenda kumvuri. Naimi. Se muri kunyora one word chete. Kudaro asi chinai pakudi nai uri ku yanguvai ndoda kuzobuda kuma 9 ndinenge ndasvika sha handitika ko chichova auya ikoko here nhasi okay uri kuda kuenda kupi. Handisati ndapedza bhati ndinouya handitika ndakuzoona chihohwa ndakuenda kutara mirakanisha ndasarirwa ne one line chete wena ndapedza ndakuuya wena okay bo saka ndokuona papi sha kana ndasvika tisangane pakasango pamusoro pedzimba kudarika pa toilet here ndasimuka wapapi pachihoa okay ndipa yakapirira. Thank you. Chirega timboona namba dzataona umu dziri kutumira messages mambo dzoona here. Right tinda kuziva kuti dzinotichini. Chiri kuda here kuramba uchitaura chokwadi kana kuti wakuda kuchinja ndinomudzwango uchiri kuda kuramba uchitaura chokwadi here kana kuti wakuda kuchinja kuita nhema ane namba idzo dzaitaura pafomu yatanzwa laini iro raitaura nderani richitaura nani. Eta wana ni mzukuru wangu. Mzukuru wako ani? Enelesa. Enelesa ani? Mwanya mwanya. Mkazu wani? Mwanyazi njani. Darling wako? Ha. Let's be honest to Dr. Oleshe Hippo.
wakatuma wega kuti darling hao sawambiro kuombiro wako does not pay anything tuba kutawa uchiti darling nda kusuwa kune msukuru wako hile pamzori changa mi pashoko hili kulitaura kuti darling ndai litaura ndichiti seshoko sevanhu varikudana nasi ndai litaura semunhu munoziva tichirarama paukama paupenyu tichirarama semunhu wemuzukuru munoitana murume nomukadzi munoitana murume nomukadzi muchifara muchiseka zvinyipa mashoko kutaura asi zvisingarive kuti ranga riri shoko rekuti taidanana muchiri kuda kuramba uchitaura chokwadi kana tiuda kudzokera munhema nokuti tikazokuruva kuti uriramba uchinokumbira dare kuti rigokupanicha chitanga kutaura chokwadi taurataura kumwe kwese kuona usafungidzire kuti ukataura chokwadi ndinokunzwira tsitsi pamwe pacho asi ukaramba uchifunga kuti isi takagara pano unotsvedzwa uchibva waenda simuramba kumvura hazvigoni nokuti tinenge tiri kuona kugara kwawaita iwewo nemudzimu wekwako uya nemudzimu wekwake iye mukadzi yeyo ane mudzimu wekwake ini ndine mudzimu wekwako saka inini ndinoti ndinzwe ndigone kuti tiyananisane zvino ukatanga nekuita ungonga panhu zvende kupinda pakaburika usingakwani kupinda aupapindiki saka chitanga kutaura chokwadi ndondaona wapika ukati uchataura chokwadi saka pa chitanga kutaura chokwadi usatidyirendakupa second round manzvinzo pakutaura chokwadi pamberi penyu changamira mukadzi uyu handaidanana naye uyu ndaiwirirana naye tichifaridzana naye nyaya dzokuti kana aine problem yaitika ndaenda ndichitaura nyaya yaye tichigadzirisa zvinenge zvanetsa tichiseka sasekuru nemuzukuru semagariro anga tagara tichiita asi dambudziko rakazoitika rakatangira panhau yekuti pakuzofungidzirwa kuti ndokudanana nemudzimai ndopakatangira dambudziko rokuita semunhu ndakuita advantage yokuenda kutora mukadzi yeye musi wa 16 january 2024 kuna sabhuku jenami pakurukurwa nhau navanjanji ichipomera Lanzrot Matope apo njanji akawana matext messages mufoni yake njanji akazoenda mberi kutaura namatope achiita semukadzi kuti vasangane panzvimbo iyo vaimbosangana namatope matope akauya akasvika panzvimbo iyi ndokuwana ndinjanji aripo nokudaro akaendwa naye kumba akadavirazve zvese zvaitaurwa pafoni apo paasherezwa mudzimai waLanzrot uye batsirai chiowa vese vakagutsikana nenhau iyi so nhau iyi sekukurukurwa kwayo mupari wemhosva abvuma kuti ndiye akaparadza musha uyu nekudanana nemudzimai womumwe wake pakanzi nemuparirwi ari pemombe nhatu mupari wemhosva akakundika pakazokumbirwa rubatsiro rwenyaya iyi kuti ruenderere mberi kwasabhuku sezvo yataurwa kuvhillage muparirwi wemhosva ovius njanji nhamba dzechitupa dziripo nhamba dzefoni dziripo akabva asaina mupari wemhosva Lanzrot Matope nhamba dzefoni dziripo nhamba dzechitupa dziripo akabva asaina chairman Aaron Lapsen akasaina nhamba dzefoni dziripo secretary Takaedza Matope akasaina nhamba dzefoni dziripo committee member Fungai Mukwara akasaina nhamba dzefoni dziripo witness the cloud sunday akasaina nhamba dzefoni dziripo ndatenda
ene pane padulo padulo wakunduwa ini kukuda iso haa message ii kukuda ii dia maita ura na uyi kana uti gaita ura ni mzima iwe tu padulo mkwani kuchete wale mchore ma message ya antineta ura na ini andika sara njine mfoni nataka wena pina ma message anataka kupindrona na ini ni njitangi ndi yeji mkazi ndine mkazi Why is I need it? Ina andina zvaari kutaura izvokuti ndiruda kuri pano chakati. Asi pari zvino zvikana kuti tirambe tichiyana nawo kama wedu usaparari. Takamupa mombe mumwe chete andina iyo. Sina kupesana kuenda kumberi. It's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutreta premature ejaculation kuna ana baba vanokurumidza kunoita pabonde. Inobetserawo zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare. And then inobetserawo kuti munhu aite a long lasting erection yekutiwo havachaitiwo kunge wejongwe ngoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboostira iwo time yenyu yamunenge mchita pabonde. And then inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Ma products e burning issues anowanikwa iyo pa corner first and speak Koblenz house room number 401 pa 4th floor kana kuti munokwanisa kuti fonera pa namba dzinoti idzo 0712 266 240 0778 795 794. Ende kana muri kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana musatya kuti tsvaga tinowe maagents edu anowanikwawo kunzvimbo dzakawanda dzinova idzo about 62 towns dzinenge dzine maproducts edu iwayo. So tinenge tichikwanisa kungokupaiwo manumbers evanhu vanenge vari ikoko and then mokwanisa kubetserekana.